tachiona chiedza ka vabva kupura vakadzwa tichiedza tachidi chiedza vachiona chiedza vachiona chiedza vachiona chiedza mari chiedza vachiona chiedza vachiona chiedza vachiona arave ani tabata tabata ere patarwa nokurukuta tikuda kuti tifambirane nekuti nekuda kwenguva tichangotaura tichimhanyaka asi nekuda kwekuti zvinhu zvacho zvandikutaura pamusoro pazvo zviri nyama nomweya be able to apply it twice if I say it once be able to apply it twice kuti timhanye tifambirane nenguva maafrica yedu nokuti vaimba pano vati wakafa kuti tipone tiwe wakanaka tiende kudenga taponeswa nani newe ani kureva kuti totoponeswa najesu ka pane munhu anozviponesa here pane hembe inopiwa cha here pane mudziyo ungazvisuka here hapana munhu aungazvirima maafrica yedu tiri mudziyo yake kana achitishandisa tiri hembe dzake kana achitipfeka ndabachirairo ane vayobroteni verse 19 naizvozvo hama dzangu zvatingatsunga kupinda panzvimbo tsvene neropa rajesu nenzira itsva mhenyu yaakativambira iye nokupinda kwake paisiro yetemberi ndiyo nyama yake uye zvatino muprisita mukuru paimba yamwari ngatisadaro nomwoyo wazvokwadi nokutenda kwakasimba mwoyo yedu yakasaswa kuti inaswe pahana yakaipa nemuviri yedu yakashambidzwa nemvura yakanaka ngatichengete kwazvo kumupura kwetariro yedu kwazvo kuti irege kuzungunuka kuti kana tadzokera kumaguta kwatinenge tadzokerawo nokuda kweropa rake ratinenge tagamushira pano nokuda kwenyama yake yatinenge tagamushira pano mangwana tidzokere tine takaita sei ngatine tayo ngatichengete kwazvo kupupura kwetariro yedu todzokera twakachengeta kupupura kwetariro yedu kuti irege kuzungunuka kuti kana tadzokera kumaguta irege kunozunungutswa nasatani
Atei. Nokuti iya wakapikira wakataneka. Nokuti iya wakapikira. Wakataneka. Mie wakatendeka. Nati rangarirane. Torangarirana. Timutsa nemoyo. Tonomutsa namumwe. Kuti tivanarirana nemabasa akanaka. Vano vanorudo haungarwani rudo usina kugamuchira rupaisho rwa Jesu Kristu. Haungazviwani usina kuzvipiwa naJesu. MaAfrika edu. Amen. Unotozviwana wapiwa nani? Jesu. Na Jesu. MaAfrika edu. Amen. Saka zvanzi wakafa kuti tipone. Tive wakanaka tiende kudenga. Taponeswa nani? Newe Jesu. Saka ita basa rwakasiya mandiri. Ndozvo ndomuna mato wako unenge uchitaura. Paunenge uri, paunenge ugere kuti seiko chiregedza ndichitadza. Iwe wakafa. Wakafa kuti ini ndive vandakanaka ndipone. Ndiende kudenga taponeswa newe. Ndaponeswa neropa rako. Iropa rako rinogona kugeza zvivi zvangu. Iropa rako rinogona kundibisa zvakaipa. Iropa rako rinogona kundipa simba rokukunda kutadza. Ndatambura ndaedza nepesi pandinogona kupinda mumasowi, ndaedza kutsana, ndaedza zvese zvingaitwa nemunhu. Asi dambudziko rorochiva rwakadza rezvekupeka kwandiri. Seiko Jesu, iwe wakafa. Wakafa nenzira yedu. Kuti tive vakare vatiponeswe newe. Ita basa rako rawakafira mandiri. MaAfrika edu. Amen. Anoita Jesu. Akataura kuti kumbirai muchapiwa, tsvakai muchawana, gogodzai muchazarurirwa. Zvino houno mukana, MaAfrika edu, wokushandirwa kwavanhu, houno mukana wokugadzirwa kwavanhu, houno mukana wokubviswa kwavanhu panyika, vachipinzwa mudenga, MaAfrika edu, kuti vararame sengirozi vari kumaguta, vari mumabasa, vari muzvikuru zvavanenge vari, kwese kwavanenge vari muminda. Orarama vachiziva kuti tiri vanhu vamwari. Uri mumunda nomukadzi, uri pamba nomukadzi navana. Uchiziva kuti ndiri munhu wamwari. Ndiri mwanasikana wamwari. Ndiri mwanakomana wamwari. Uri kubasa navamwe vausina namati navo. Uchiziva kuti ndiri mwanakomana wamwari. Ndakafirwa naJesu. MaAfrika edu. Ndakagamuchira ropa raJesu. Handichafanira kuita izvi. Wava nemeso okuona. Wava nenzeve dzokunzwa. MaAfrika edu. Ndochiva vari vachokuungana kwedu pano. Kuti tishandurwe, tipindurwe, tiiswe muumwari. MaAfrika edu. Haungowanikwa nje. Wakafirwa naJesu. Wakatamburirwa naJesu. MaAfrika edu. Hanzi wakarobwa nokumanikidzwa. Wakakuvadzwa nokuda kwokudarika kwedu. Kurobwa kwakativigira rugare. Kwakanga kuri pamusoro pake. Isu tose takanga takarasika namakwai. Takatsauka mwene umwene nzira yake. Asi Jehovha wakaisa pamusoro pake. Kuipa kwedu tose. MaAfrika edu. Like Mike.
pane chinhu chatoda kutaura saende kuvakadzina pamusoro perwiyo rwaimbo ndakupedza zvavo nditendereiwo kupedza nditendereiwo kupedza pane chinhu chimwe chete chandikuda kuti nditaure pamusoro peropa rajesu nokuti zvakaoma zveropa rajesu zvakaoma zvokutaura ropa rajesu zvasiyana neropa rembudzi zvasiyana neropa remombe asi honaika pakubva pakuwamba kwenyika mwari achisika nyika wakatora mazuva matanhatu nyika wakanga watopedza nezvayo asi wataura namozisi pamusoro pezveropa wakatora mazuva makumi mana mozisi asiri pakati pavanhu ari mugomo namwari achitsanangurirwa zveropa mazuva makumi mana mozisi achitsanangurirwa mavakirwo etebhanekari maizobayirwa kuti mweya yavanhu iregererwe zvakaita mwari mumwe chete akatora 6 days kusika nyika zvasvika pakusunungurwa kwemweya wemunhu anenge atadza wakagara 40 days mugomo namozisi mozisi asina kunwa mvura mozisi asina kugeza mozisi haana kudzokera kuvanhu for 40 days pachitaurwa zvokusunungurwa kwemunhu mwari achitsanangura pamachapters ebhaibheri mwari akutsanangura zvemasikirwo akaitwa nyika wakatora 1 chapter anga atopedza nezvayo atotsanangura akapedza pana Genesis 1 asi mwari akutsanangura zvekusunungurwa kwemweya wemunhu anenge atadza akatora 6 chapters dzaexodus achitsanangura zvokusunungurwa kwemweya womunhu hazvisi nyore zvakaoma zvokusunungurwa kwemunhu jesu kristu wakava mwari kuvanhu wasvika panyika wakatora 33 years achitsanangurira nyika pamusoro pokusunungurwa kwemweya womunhu unenge wakatadza maafrica yedu harisi dambe kusunungurwa kwevanhu vari pano harisi dambe harisi je vazhinji vakagara mukunamata kwaive nokubayirwa nokugamuchirwa kwechirayiro nokugamuchirwa kweropa rajesu vachinodzokera mukutadza nekuti vaisanzwisisa havana kuwana mukana wokuti vanyatsokunzwisisa zvokusunungurwa kwavo maafrica edu saka manzwa mweya mutsvene wachema mumwanasikana ukati ndinochema zvandiri pano ndinochemera jesu ndinopemha nyasha ndinotsvakawo ngoni zvibve pakuziva izvi hazvibve pakungwara izvi hazvibve pakudzidza izvi hazvibve pamari izvi zvinobva kunoonenge anzwirwa ngoni najesu kanzi ndinoda vanondida vanonditsvaka nemweya yese vachandiwana wandiwana wavana upenyu tsvanzirwa nyasha najehovha unondishaiwa unotadzira mweya wake vese vanondivenga vanoda rufu maafrica yeu werenga upedze tigare pasishama naizvozvo hama dzangu kwazvo zvatingatsunga kupinda panzvimbo tsvene neropa rajesu tashinga tasvika zvanga zvisiri nyore kuti tive pano zvanga zvisiri nyore kuti uve pano vazhinji vakafona vafonazve chiriko here sangana uriko here zvanzi kudii vamwe vakangodakara kusvika pano vasine chokwadi chokuti zvichaita asi tatsunga tasvika zvisingatendiri situation isingatendiri maafrica edu tigiri pano
tasika pano varika achifurika maafrika edu pa 33 years dzakafamba Jesu waitwa numwe murume asina kugona kuzvinzwisisa zvekusunungurwa kwemweya yavanhu maafrika edu zvokuti kana pasvika panguva dzakadai izvi waigumbuka panguva yekudzidzisa kwajesu kristu waitsamwa nazvo wanga asingabvisisi zvipo zvekumboitwa nemurume datoita kuti mari dzipinde nekuti iye waive mubati wechikwama datoita kuti mari dzipinde tiraprojekti inoya kutira chakati chinouya maafrika edu haana kuzvinzwisisa kana mutumwa paunwa zvaafrika taura kamupa neimwe nguva akati blessed thou art O Lord for mysterious are the ways of thy salvation nzira dzenyu dzokuponesa dzakavanzika dzisi pachena maafrika edu zvakavanzwa hanzi wakamera pamberi pakashebukira nyoro so mudzi unotobuda pavhura kaoma haane chimiro kana umambo kuti timude maafrika edu wakazvidzwa nokurashwa navanhu munhu wokurwadziwa wakaziva urwere so munhu unowanzirwa navanhu zviso zvavo wakazvidzwa nesu hatina kumukudza maafrika edu handei shamwari naizvozvo hama dzangu handei zvatingatsunga kupinda panzvimbo tsvene neropa rajesu tavapo nenzira itsva mhenyu iyoyi yaakativambira iye nokupinda kwake ndiyakaivamba nokupinda kwake chidzitiro chatemberi pajudha iyo nyama yake zvikadambuka iye zvino zvatino muprista mukuru paimba yamwari mutumwa paro asiwagera nemweya wazvokwadi zvatino mutumwa mukuru paimba yamwari muprista mukuru paimba yani mutumwa paro mwazva afrika zvino ngatichisvedera nemweya yesi yazvokwadi maafrika edu pari kunzi yazvokwadi pari kungoreva kunzi chipinda uchirevesa bedzi uchitaurisa uchitoreva zvichitobva pamwoyo maafrika edu kuti ndauya ndini mwanasikana wako ndibatsire ndine dambudziko rokuti ndinonetsekana nechekuti kana ndadzokera kuguta chakati hachidi kusiyana neni ndomopepuka ndatsamwa zvino zvandasvika pano panzvimbo tsvene ngazvisare pano handigoni kugara zvakanaka nemukadzi wangu hatigarisani zvakanaka nemurume wangu hazvikodzeri kuti kutumwa kwapaurumwa zvaafrica kurebwe pamagariro edu nomukadzi wangu navana kana nekereke kana nevandogarisana navo hazvigoneke kuti zvitauro zvekutumwa kwapaurumwa zvaafrica zvinongouyawo handina kuita zvokutenga matm handina kuita zvokutenga pamusika handina kuita zvekufambira isi zvinongopepuka zvandibata asi zvandasvika panzvimbo tsvene maafrika edu jesu ndibatsire jesu bvisa zvakaipa zvangu kuti ndive wakaponeswa ndive muponeswa wako ndinodawo kwazvo kuva munamati wako wezvokwadi asi zvakaipa izvi zvinongondinamatira zvakataurwa pana vahebheru ndivahebheru vahebheru 12 ndivahebheru 12 ne vahebheru 12 nesuwo ngatichibvisa izvi zvakaipa zvinongotinamatira zvinongonamatira munhu achienda mudondo haindaine chinangwa chokunokumba tsine dzongonamatira atozoti azokakurwa wotete bhizi kubatsirana nevana pamwe nemukadzi pamwe chete kutanhaura tsine dzongonamatira nezvimwe zviri zvinongotinamatira kuuya kudai izvi kure kuti tinoda kunamata mwari tode mwari nemwoyo yedu yese maafrika edu saka muri pano nochikonzero uri pano tirega kuzvidzikisira tirega kuzviisa kunze tirega kuzvirasha aiwa ndiwo wakavingwa najesu ndiwo wakavingwa nemutumwa paurumwa zvaafrica ndiwo uri kumirirwa nepristhood council ndiwo uri kudikanwa nemukuru wedu pakereke maafrica edu kuti upinde musangichwori muzuva ramangwana rive rekushandurwa kwedu tatagarisa tatagarisa miviri yanga yava nengura asi zvino mwari watendera zvino ngarichiva nguva yako yokusunungurwa kwako usapfuura usanzvenga kupinda muchirayiro aiwa usatya kupinda muchirayiro aiwa zvipire kunani simudzira mwoyo wako kunani nokuti haana kufira ngirozi wakafira vakaipa haana kufira vatsvene wakafira vakaipa wakafira mhombwe wakafira varoi kuti avape simba rokukunda uroi avape simba rokukunda madhimoni orishorwa vakadzi avape simba rokukunda makuhwa avape simba rokukunda kuvenga nokuzvikudza nokuzvida maafrika edu ndozvaakavinga ndovakatowira ivavo hanzeishemwe
Uyo zvatino mupurisa mukuru paimba yaMwari. Hanya. Ngasadzana mwe wazvokoni. Ehe. Ndokutenda kwaKasimba. Kutenda kwaKasimba. Moyedi asaswa. Ehe. Tinaswa pahana yakaipa. Kwazvo. Ndomuine ndiye akashambidzwa nemvura yakanaka. Ehe. Ngatichengete kwazvo kukupura kwetariro yedu. Ehe. Kuti irege kuzunguruka. Ehe. Ndokuti iye wakapikira wakatendeka. Wakatopikira. Ngatirangarirane. Torangarirana. Timutsana moyo. Kana tadzokera kutonomutsana moyo. Kuti tive norudo nemabasa akanaka. Kuti tigova norudo uye namabasa akanaka. Tive namabasa akadii? Akanaka. Tive namabasa akanaka. Mira akoshamadzi handiipizi. Tisarega kuungana kwedu. Tisarega kuungana kwedu. Sezvinoita vamwe. Sezvinoita vamwe. Tirairane. Kana taungana torairane. Zvikuru zvamunoona kuti zuva roswedera. Onaita zuva roswedera. MaAfrica edu. Amen. Izvanga kombera kudzidziswa kwedamba rake zvino nokusingaperi.